Mutauriri waNelsonchamisa Promise Mkwananzi ouya panguva ino achibuditsa pachena kuti yes, vanhu mungoona as if vanhu vakanyarara veopposition, but panguva ine vobuda vachivhoisa apo vachiti hatingangonyarari, aiwa tichiona zvinhu zvichienda out of hand. We are going to remain united towards the new great Zimbabwe, inodisavor na everyone. Sanapenda mashoko arikubuda pana pachitauka na Promise Mkwananzi, tiri kuona kuti these guys ndo vakomana vacho veopposition vanozikana kunzi vatoleva kuna Nelsonchamisa ndobva subscribe like watamba bell icon. Timita pendo pake anodanyira chiti we cannot afford to stop the fight nor to surrender this country Zimbabwe to criminal oligarchs. We will defeat them if we keep at it, stay the course, they remain united for and towards that new great Zimbabwe we envision and deserve, and which we know to be possible and inevitable in our lifetime. Ndio mashoko anobuda nyoko panapa na Promise Mkwananzi achiti the fight is not going to stop. Tiaramba tichifighta kusvika tachiwana chinongodikanwa unity. Tizogara nyika yeZimbabwe, let's unite. Ngatisabvumai mabribes anouya achipiwa vanhu vachinotengesa pana patroona kuti we are selling our own identity kune vamwe vanhu vari kunyatsoonekwa kunzi vanogara vari rich. Isusu we are the ones who are suffering. We must fight against this regime. Mbodzi mafungiro enyu muri kudii pamusoro pemashoko amudatoka panapa na Promise Mkwananzi. Tiri kuona kuti these Nelsonchamisa lieutenants makaona osaloziziva nana National West uko, they are mobilizing right now. Vasimuka, they are now targeting to stop the 23rd agenda vachiti isusu kana tingori vapenyu are going to deny it. Mbodzi mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu zamafungiro enyu, so subscribe or like, turn on the bell icon.